Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchiShona. Ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichikurangaridzai zvekare kuti kutanga mangwana chaiye 26 Chikunguru tinenge tichi tine chirongwa zvekare naMufudzi Chris cheYour Love World Specials pavanenge vachitidzidzisa shoko raMwari vachitidzidzisa nokutibatsira kunzwisisa zvinhu zviri kuitika munyika yedu mazuva ano. Saka ndoda kugara ndatokukurudzirai nokukurangaridzai kuti munge muri pachirongwa ichocho chichange chichibuda pamhepo pamaintaneti nepamatv edu elove world munenge muchigona kuchibata ipapo. Tichapota chikutumirai zvekare kuti mungatibata sei. Chiriko Muvhuro, Chipiri, Chitatu, China kusvika Chishanu. Saka svondo rese tinenge tina Mufudzi Chris. Haleluya. Ndichida kuvatenda chose nokuda kwekutipa mukana uno kwavanoita, mukana wokuti ti dzidze shoko raMwari pamwe chete, mukana wokuti tinge tichinamata pamwe chete nenzira iyo ino. Ndoda kuvatenda zvikuru uye ndinovimba kuti muri kubatsirikana chose neminamato yatinokupai iyoyi. Tichiri mumwedzi wedu wemafaro, mwedzi waChikunguru, takataurirwa kuburikidza naMweya Mutsvene kuti mwedzi wamafaro ndo shoko takapiwa naMweya Mutsvene pamusoro pegore pemwedzi uno, mwedzi waunofanira kufara, mwedzi waunofanira kudzidza kufara. Regai ndirege kungoti kufara, asi unofanira kudzidza kufara. Sei ndati kudzidza kufara? Nokuti mufaro wacho hausi kufanira kuzongopera mumwedzi uno, kana tapinda muna Nyamavhuvhu wobva watanga zvimwe. Aiwa, asi kuti unenge watobata nyaya yokugara wakafara wobva wachitofamba nayo. Takataura tikati mashoko iwaya atinopiwa nokurayirwa kwatinoitwa ikoku hakuendi nomwedzi iwoyo, asi kunoramba kunesu. Inenge ichatova chidzidzo, ratova shoko, ratova ropafadzo ratava kufamba naro tichienda. Hareruya. Regai nditange nokuverenga ndima yatakanyanya kusimbisirwa zvakanyanya pamusoro patakapiwa shoko irori remwedzi waChikunguru. Takaverengerwa muna Nehemiya, Nehemiya chitsauko chesere ndima yegumi. Kwanzi Ipapo akati kwavari, Endai henyu mudye zvakakora nokunwa zvinozipa, mugotumirawo migove kuna vasina kugadzirirwa chinhu, nokuti zuva rino idzvene kunaShe wedu. Musava neshungu, nokuti mufaro waJehovha ndiro simba renyu. Haleluya! Saka takadzidziswa izvozvo, takataridzwa kuti mufaro waJehovha ndo simba redu. Unoona, kana pasina mufaro pane zvakawanda zvausingagoni kuita. Kana pasina mufaro, zvimwe zvinhu zvaunofanira kugona kuita hazvibudi. Kana pasina mufaro, au unenge uchida kubudirira, unenge uchida kuita icho, unenge uchida kuita icho, unenge uchida kubudirira pane zvizvi, asi hazvigoni. Mufaro ndo simba rako. Zvikuru sei kwanzi mufaro waJehovha ndo simba rako. Mufaro unouya noruponeso, mufaro unonzwa neshoko raMwari, mufaro waunowana kuna Mweya Mutsvene. Mona kuna vamwe vanhu vanofarira vanofarira ku kunotsvaka mafaro kune nzvimbo dzakawanda wanda. Vanoda ku oda kuenda kubhawa kunotsvaka mufaro, unoda kunotsvaka e, shamwari dzisina kunaka kunotsvaka mufaro. Kune vamwe vanototaura vachiti ah, vanhu vomuchechi havazivi zvamafaro. Saka kana akupemberera musi wokuzvarwa kwake anoda kukoka shamwari dzimwe dzisinganamati achitsvaka mafaro mafaro omunyika. Haleluya. Kuna vanhu vanofunga kuti vaKristu havafari. Ini ndava namakore akawanda chose ndiri muKristu. E, handifungi kuti pane anonyatsogona kufara seni. Haleluya. Ndino ndinonzwisisa kufara asi mufaro wangu uri munaShe. Saka usanyengerwa usa nenyika ino uchiudzwa unzi kuti unyatsofara unofanira kupinda mune zvomunyika. Kuna vamwe vanofunga kuti kuti vanyatsofara vanofanira kuridza nziyo dzomunyika. Saka vanotoshamisika pavanoita mitambo pose pose vanoda kuridza dzimbo dzomunyika. Ukavati aiwa wadii kuridza dzakaimbwa navanhu vanonamata dzechiKristu, anonzi haadziiti kuti tinyatsotamba. Aiwa, handizvo. Hareruya, handizvo. Dzidza kufara munaShe. Kwai mufaro waJehovha ndiro simba rako. Mufaro waJehovha ndiro simba rako. Dzidza kufarira muchechi. Uye ndinotenda Mwari nokuda kuti ndinotenda zvekare mufudzi Chris nemhaka yekuti vakatirayira mwedzi uno vakati tinge tichiita mabiko pose patinosangana tichinamata. Ngatibike zvinodyiwa nezvinonwiwa tinwe nokudya patinosangana saizvozvo. Ndinofarira kurayirwa ikoko nokuti zvinoreva kuti e, vaya vanga vachifunga kuti kuda havakwanisi kuwana mufaro vari muchechi, ndinovimba kuti vanobva vanzwisisa kuti muchechi macho vanogona kutofara vachidya vachifara. Haleluya! Usafunga kuti dhindindi romunyika roga ndo rinounza mufaro. Mufaro unounzwa nezvinhu zvomunyika mufaro une njodzi. Tarira vanoita mafaro iwayo, mufaro une njodzi. Bhaibheri rinotitaurira pamusoro pemwanakomana akarasika. Wakafunga kuti ari pamba pababa vake e, wanga asiri kunyatsofara zvakanaka. Saka wakasvika pane imwe nguva akati, ah, ndipei fuma yangu, ndikamurirei fuma yangu, ndiende ndinozvifarirwa ndiri ndega. Ndokubva opuwa fuma yake ndokuenda. Aenda, Bhaibheri rinoti kwanzi wakano wakanoparadza fuma yake nemafaro asina kunaka. Wanga achiita mafaro asina kunaka. Mafaro iwayo akamuparadzira fuma yake. Akamusiya asina chinhu. Munoona mafaro munyika ane zvakawanda zvaanoita. Anogona kuparadzira fuma yako. Anogona kuparadzira utano hwako. Anogona kuparadzira imba yako. Anogona kuparadza kungoparadza unhu hwako. Haleluya. Nokuti mafaro ano anobva kuna, kuna Satani. Satani haana, kuna vanhu vanofunga kuti Satani anongoriwo e, Satani agere apo. Aiwa, Satani haana chimwe chinangwa chaanacho kana achisangana newe kunze kwokukuparadza. Johani 10 ndima 10 inoti kwanzi kwanzi e, muvengi anongouya chete kuzongoba, kuuraya nokuparadza. Saka ukaona Satani akauya pamabiko ako, usafunga kuti anoda kungofara nemi achikusiyai makafara chete. Aa, ah, ari kuda kuba, kuuraya nokuparadza. Ndozvaari kuda kuita izvozvo. Saka mukufara ikoko ari kutsvaka kuti oba sei. Ari kutsvaka chaangaba, ari kutsvaka chaangauraya, ari kutsvaka chaangaparadza paupenyu hwako. Haleluya, amen. Saka zvidzidzise kufara muna Jehovha. Mufaro waJehovha ndo chete wakachena. Saka paunoita mabiko kana ukati ukati ndoda kupemberera e, zuva rangu rokuzvarwa, ngazvionekwe kuti vanhu vari kupemberera apa vaKristu. Haleluya. Uye kana tichiti vaKristu hatirevi kuti havasi kuzotamba zvine ziya. Unogona kutamba zvine ziya uchitamba kambo kekurumbidza Mwari. Inga Dhavhidhi wakaita saizvozvo wani. Bhaibheri rinotaura richiti kwanzi wakatamba, ndo zvinotaurwa navanhu mazuva ano, kwanzi wakatamba kusvika mai vapopota. Mudzimai wake akatoshamisika kuti murume mukuru, mambo, ungatamba pamberi pezvisikana nenzira yakadai kuti zvaita sei? David wanga afara. Haleluya. David wanga afara. Arika yaMwari yanga yadzoka. Yauya muJerusarema, yauya mumba mayo, yauya muimba yaMwari. Akatamba, akafara. Haleluya. Kuti areka yadzoka yadzoka muguta raDhavhidhi, radzoka muJerusarema. Akatamba, akafara. Haleluya. Paakabvunzwa kudaro kuti sei matamba muchidaro, zvikanzi aiwa, ndiri kurumbidza Mwari, mangwana ndiri kutowedzera. Unogona kufara nenzira yakaita saiyoyo, unogona kufara zvakaita saizvozvo. Vanhu vatiri kuverenga pamusoro pavo muna Nehemiya ava vanga vakaunganira Mwari, anga ari mabiko aMwari. Mwari vakati endai henyu mudye zvakakora nokunwa zvinozipa. Kuna vamwe vanofunga kuti e, zvinhu zvechiKristu hazvinakidzi. Vonai apo kwai endai munodya zvakakora nokunwa zvinozipa. Tinonwa zvinozipa, hatinwi zvinodhaka, asi tinonwa zvinozipa. Tinodya zvakakora. Hareruya. Tinotamba kusvika madzimai apopota, kana muchida kuti titaure tichidaro. Hareruya. Kureva kuti tinogona kusungunuka, unogona kusungunuka. ChiKristu chinonakidza, kuva muKristu kunonakidza, kuva mwana waMwari kunonakidza. Hapana chinhu chinokurira izvozvo, uye hapana mafaro anonakidza semafaro aunoziva kuti ndapedza kufara kudai, hapana mhosva yandine ndapara. Mufaro waunoziva kuti ndiri kungofara, ndapedza kudai ndinonovata hope ndisingafungi kuti mai wee wandaparira mhosva ndiyani, ndangofara chete. Mangwana ndinongomuka ndisingatemwi nomusoro, ndinongomuka ndisina chandiri kudemba kuti ndakachiitirei, ndisina zvese izvozvo, ndichingofara chete. Haleluya, amen. Saka ndo mufaro waJehovha, ndo mufaro waunofanira kutsvaka, mufaro womunhu wakagutsikana, mufaro womunhu anoziva kuti handina mhosva yandiri kupara, mufaro womunhu anoziva kuti ndakachengetedzeka, mufaro womunhu anoziva kuti utano hwangu hwakanaka. Nokuti vamwe vanhu kana vapedza kufara haanovati, anenge akufunga kuti zvino nezvandaita izvi handisati ndaane chirwere here, akutonetseka. Zvino nezvandaita izvi ndafara hangu, asi handisi kuzovingwa here ndichinzi pamuviri apa ndepako? Nemafariro andaita aya, zvandatuka vanhu, zvandazoba, zvandazodai, handisi kuzopinda munjodzi here? Hareruya! Zvandandoita izvo, madzimai vangu vakazviziva, chii chichaitika? Vana vangu vakazviziva, chii chichaitika? Zvandafara ndikakangamwa kuti uyu ndiye mukuru webasa, ndichanoshanda zvakanaka here? Kunetseka kwega ndo mufaro womunyika zvaunenge uchiita, unokusiya. Hongu, waita sowafara, asi hapana kwazvasvika. Haleluya! Hapana zvakafanana nevanoita zvikwambo. Haleluya! Vanotsvaka mushonga wokuita mari. Hongu, anayo tsama remari, asi rine zvirango. Mufaro hapana. Waudzwa kana ukangochinyura ichi chirango chete, zvatoshata. Vazhinji vakachinyura, uye hazvitogoni kuti usachinyura, uchatochinyura chete. Ungasachinyura nhasi, ungasachinyura mangwana, asi rimwe zuva zvinotokuwana chete. Haleluya! Asi kwai mufaro waJehovha ndo simba rako. Haleluya! Tsvaka kufara muna Ishe, tsvaka kufara muchechi. Shamwari dzako ngadzive dzomuchechi, vanhu vaunotamba navo ngavave muchechi, vaunonamata navo, vanoziva shoko raMwari sewe, vanoti kana vasangana munotaurirana shoko raMwari. Shoko raMwari harinetesi, kudya kunonaka. Saka usati haa, handidi kutamba nouyu, ndikangosangana naye anenge akutongondibvunza ndima dzomubhaibheri. Aa, ndokudya kwako. Bhaibheri rinoti kwanzi munhu angararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Haleluya! Shamwari dzako ngadzive dzomuchechi. Farira kuchechi. Zvikanzi tiri kuenda tiri kuenda kunoparidzira kuno, kuno vanhu kwakati, ndokwaunofanira kuenda ikoko. Zvijaidze kuita saizvozvo. Tati mwedzi wemafaro, asi mafaro ayo mafaro anobva kuna Jehovha. Jairira kutambira muchechi, jairira kutamba navatsvene. Haleluya! Usati hadzi shamwari dzangu hati hatinyatsi gona kutaudza. Dzidza kutaura navo. Shamwari yaunayo iyoyo yauri kuda kunotamba nayo une pawaka pamakasangana mukatanga kutaurirana mukajairirana mukaita mukaumba muka uganda hwenyu. Waamucheche. Umba uganda hwako navanhu vari muchechi imomo. Ngadzive idzo shamwari dzako. Dzidza kuita nyaya navo. Dzidza kutamba navo. Dzidza kufara navo. Hareruya. Asi uda uripo hausati wa hausati wagamuchira Jesu. Toda kuti ndinamate newe. Tisati tapfuurira mberi nemunamato wedu, toda kuti ndinamate newe ugamuchire Jesu Kristu uchitanga kufara uri muna Jehovha. Ndoda kuti utevedzere mumashure mangu munamato uyu. Iti Mwari vari kudenga. Ndinokutendai nokuti makandida mukanditumira Jesu kuti vandifire pamuchinjikwa kuti kana ndikatenda kwavari ndisafa asi ndive noupenyu husingaperi. Ndinouya kwamuri iko zvino ndichikoka Jesu kuti vapinde mwoyo mangu, ndichipupura nemuromo wangu kuti Jesu Kristu ndovava Ishe woupenyu hwangu, ndovava kutonga upenyu hwangu. Ndinoisa upenyu hwangu mumaoko avo, ndichipupura kuti ndagamuchira upenyu husingaperi. Ndakugamuchira mumweya mangu. Saka ndava mwana waMwari, ndava chisikwa chitsva, ndaponeswa, zvekare zvapera, zvose zvoupenyu hwangu zvava zvitsva. Ndinokutendai. Amen. Haleluya. Makorokoto, wazvarwa patsva, rega ndikokunyengeterera e, ndigokuropafadza. Baba, ndakutendai nezita raJesu Kristu. Ndonyengeterera mumwe nomumwe wanamata munamato uyu, wakugamuchirai, waisa upenyu hwake mumaoko enyu. Ndinonamata kuti kubva iko zvino achizikanwa nezita raJesu Kristu. Satani hauchina chako maari, iye hachina chake mauri. Ndinokudzingira kure nezita raJesu Kristu. Chitaura kuti akuraramira Jesu kubva nhasi nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai ndokurumbidzai. Chengeterera mumwe nomumwe wandanamata naye ndichimuropafadza. Ndichitaura maropafadzo aMwari pamusoro poupenyu hwake, pamusoro peimba yake. Ndichitaura kuti mufaro waJehovha ndounoonekwa paupenyu hwake, ndounoonekwa mhuri yake, ndounoonekwa pane zvose zvaanoita muwaniso yake nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure makakatanwa ose mumhuri yake, muwaniso yake nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure makakatanwa ose uye ndinorayira utano hwakanaka mukati menyama yake, ndichidzingira kure urwere, ndichidzingira kure marwadzo ese muzita raMambo Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Amen. Zvakanaka. E, Mwari vakuropafadze. Ndinoti makorokoto wagona kuva nesu. Da kuti urambewo nesu. E, tikupinda munguva yokurumbidza Mwari nokunamata Mwari. Da kuti urumbidze Mwari pamwe chete nesu. Tikozonzwa e, kuverengwa kwerhapsody. Tikozowana nguva yokunyengetera pamwe chete mushure maizvozvo. Saka da kuti murambe munesu, muchifamba nesu, muchirangarira kuti Mufudzi Chris vari kuuya mangwana nechirongwa Your Love World Specials. Mwari vakuropafadze. Amen. Akakunda rufu, Mambo weupenyu, Ishe wemadzishe, Mambo weupenyu. Hallelujah. Rhapsody of Realities, Svondo 25 Chikunguru 2021. Chidzidzo chedu chinoti tinogovera mweya mutsvene kuvanhu. Shoko redu tinoriwana kubva kuna VaHebhuru 2 ndima 4 inoti Mwari vakavapupuriravo vachivapupurira nezviratidzo nezvishamiso neminana, Mweya Mutsvene vachitapukira pazvinhu, zvinhu izvi zvichiitika sekurongwa kwavo ivo. Rimwe Bhaibheri rinotipa ndima iyi richiti, Mwari vakavapupuriravo vachivapupurira nezviratidzo nezvishamiso neminana, ivo vachigovera Mweya Mutsvene kuvanhu, zvinhu izvi zvichiitika sekuronga kwavo ivo. Vanhu ava vakanga vari kugovera Mweya Mutsvene kuvanhu. Izvi zvinoreva chii? Tinogona kutarisa zvakaitwa naJesu. Tinoverenga muna Johani 20 ndima 22, Jesu vakaita zvekufuridza pavadzidzi vavo ndokubva vati, Gamuchirai Mweya Mutsvene. Ndizvo zvinotaurwa neBhaibheri. Jesu vakanga vari kugovera Mweya Mutsvene kuvadzidzi ava. Vakanga vari kushumira Mweya Mutsvene kwavari. Hareruya! Isu tiri vashumiri. Tiri vashumiri vesungano itsva. Hatisi vashumiri vemagwaro chete. Tinoshumira Mweya Mutsvene. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna 2 Vakorinde 3 ndima 6. Tisu tinogovera vanhu Mweya Mutsvene. Rangarira zvataverenga mundima yatavhura nayo inotaura pamusoro penhume dzaKristu. Nhume idzi ndidzo dzakaita minana, ndidzo dzakaita zvishamiso. Mwari ndivo vakavashandisa kuita minana iyi. Ndivo zvekare vakavashandisa kugovera vanhu Mweya Mutsvene. Isu tisu takabatiswa sungano itsva, tisu tinoisvitsa kuvanhu, ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tisu takabatiswa fuma yaKristu. Izvi ndizvo zvatinotaridzwa muna 1 VaKorinde 4 ndima 1. Hareruya! Tisu tinopa vanhu Mweya Mutsvene. Tisu tinopa vanhu maropafadzo esungano itsva. Saka iwe unogona kutauravo saPauro. Akati, Ndinopa vanhu Mweya Mutsvene. Saka unogona kuisa ruvoko rwako pamunhu wobva wataura uchiti, Gamuchira Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene vanobva vatopinda mumunhu uyu. Saka unogona kuisa Mweya Mutsvene muvanhu. Vanhu ava vangava vashanu, vangava gumi, vangava zana kana kudarika. Mwari ngavakudzwe saMwari. Ndiro basa ravakatipa kuti tiite iri. Ibasa rekushumira, ibasa rekuvamiririra. Tisu tinosvitsa fuma yaMwari kuvanhu. Hareruya! Pupura uchiti, Ndini ndakabatiswa fuma yevaMwari. Ndinoisa Mweya Mutsvene muvanhu. Ndinogara ndakazadzwa naMweya Mutsvene. Saka ndinosvitsa vanhu maropafadzo esungano itsva. Ndinoita izvi kwose kwandinoenda. Ndinoisa Mweya Mutsvene muvanhu vakawanda, ndichivatendeusira kuumambo hwaMwari. Ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi. Mabasa aVapostora 8 ndima 14 kusvika 17, 2 VaKorinte 3 ndima 4 kusvika 6. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi. mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.